Yes. Yamakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Aiwa ndoziva kuti vanhu vazhinji vanonogerwa kuti akomanaka zvichafamba revolution yagara yakasohajekwa kudhara, vamwe madhara akazotengesa vakaita sold out the revolution vakanoita dhiri ravakaita ivo vakakontinya vakasara vakuita zvavakuita, and then chinhu chobva chazosimudzirwa kwazouyawo opposition yakutanga kupikisa zvinhu zvanga zviripo, but opposition futi iri kugara ichiblamwa everyday kuti yakatengesa futi. Saka zvinhu zvese zviri kungonzi kutengesa. I mean these days ukaona usitowanzi wakatengesa sina dhiri uleko sina chakana chinotengeseka chacho. Now muri Zimbabwe nyaya pana paidiki yenoda kufambirwa zvakanyanya because inini zvandinota kuti nyaya dzi handidi kuti ndiswere ndakunikirina. Rega titaure about mukomana wopa Gutu apa, a boy from Gutu. Kana wamuziva tanga waisa like iko zvinezvo, a boy from Gutu. Tati timbotanga tambofambira pane a boy from Gutu and then tozo continue tichionesana nyaya iri papa kuti chii chiri kumboitika pane nyaya ya a boy from Gutu. Right, nyaya iri papa ndeye advocate Jameson Chamisa vari kushashangwa ne one of the mama supporters. So ndabva ndatarisa ndikanoti this guy I think anoda kubatsirwa mbijana kuti atange kuoneswa kuti zvinhu izvi zvinenge zvichifamba sei, because do you know kuti pane zvimwe zvinhu zvokuti zvine evidence but zvine evidence kudaro hazvina kana akazomboda kuzvifambira kuti achitaura kuti uchionai kuti zvinhu zvese zvaitaurwa paipai zvakatoitika zveshuwa ende zviri kutoitika zveshuwa. So ainga iri papoint yanga iri kutaurwa kuti zvoni in 2018 2023 I mean 2023 yaunziwo wakangotiregerera and then izve zvitarisawo nekuti maresults kubva pa2023 izvezvo kuchiro kwanyarara ukatosainwa cap 3 why uchiita zvinhu zvakadaro izvozvo. So iye anga rutora achipa message kuna vanhu vakafa muna 2018 vachinge vapfurwa nemasoja chigorereka kana muchiri kurangarira. So apa Chamisa anga ari kurangarira those people ndopanzi hapana chapukati chauri kugadzira iwe, wagara uriwo nyambo seni. I'm tired of you. Hausi active leader iwe. You always give us false hope. Zanu ichingoita zvainoita. Kana tsvangirai ari iye akakusira chitanda. He made a big mistake. You are not brave leader. Iwe ende usati paridzira. Tinawo machechi edu atinopinda. Don't mix politics nechechi. Hazvisangane zvinhu izvozvo. Apedza zvake ataiwa isusu machechi tinawo mudhara hatingamborambe swera tichipinda panyaya idzi. So I just want to quickly respond pane this guy because zvimwe zvinhu zvacho zvinozotibata because zvozoitanga wakomana vavana chavari kuita. So inini ndino munhu anotaura zvinhu zvine umpo. Guys, let me take you back nekuti ndinogara ndiri back. Saka I will take you back because netinawo mafaira acho asa. Let me take you back kumusi wa 2 September 2023. What happened that day? Chii changa chaitika musi wani musi wa 1 September. Chii changa chaitika zvinhu zvakabva zvozobuda musi wa 2 September. So nyaya yakabuda yakadai so. Chamisa dispatches Timba and Skwasayo to SADC in a last-ditch advocate speech for his proofless claim that he won last week's presidential election. That is Jonathan Moyo, Professor Jonathan Moyo. Ndo vakabuda vachitaura kuti Nelson Chamisa has deployed Jameson, Timba and Gladys to selected SADC countries, starting with South Africa, with a Hail Mary assignment to convince key leaders in the region that he won last week's presidential election, even though he has thus far failed to produce the V11 to back up his claim. The duo of Timba and Gladys will have an uphill, if not an impossible task, not at least because one cannot get something out of nothing. Either Chamisa has the V11s to prove his allegations or he does not. Relying on the emotive and controversial preliminary statement of SADC's elections observation is increasingly becoming
a hard shell around, because apart from now proven fact that the SADC election observation mission report is full of glaring errors of commission and omission, it is preliminary and is not a final report. Hence, it is a draft replete with untested personal opinions of unidentified stakeholders that are unnecessarily subject to correction. On the other hand, the V11s are final and legal. Curiously, and in a development that the embodiment of Chamisa's insecure leadership style, Timba and Gladys do not have the high-level diplomatic exposure, experience, skills, conducts, and recognition in the region that Tendai and Professor Wolfman Ngube have. There is no need for a rocket scientist to understand why Chamisa did not deploy BT and Ngube. Invariably, insecure political leaders who suffer from all sorts of complexities do not deploy their best assets, nor do they make the best decisions, even in times when any objective analysis dictates that they should. Apedza zvake Professor Jonathan Moyo ndo nyaya yakabuda ichinetsa ende yakatsviriridza. Aiwa idzidzi musazomboswere muda uswera zicho aumbodziwani isu topfura nepakati titozanya dzakati aumboone pakapa zvakanyorwa koshaya kuti Jonathan Moyo wacho akazvinyora but man ndanga ndiripo man madeza, so why zvisina kupfura nekunoku, because you hate this guys zvekutodaro. But listen guys, this is the proof yekuti Chamisa akatorwira chinhu chiya but mana pane kuti unochitorwa chinoti munhu wachourwa nayo ari kukanda baba uchitodaisoka anenge akatokutsipika kudhara. I remember recently pane mwanga ari kutaura achiti zvoni munangagwa nemushonga usingaita kumwana ende hamuna zvamunombomita makadaita zvekutamba, munofanira kunge makatotsigiswawo. That is the reason uchiona kuti vanhu munoudzwa kunzi muri kuita demo nehasha dzine maZimbabweans dzese dzedzi, vanhu votowirirana kuti hamusi wakati chinhu chinenge chaibva chopushwa baba momentum chaita dhera cho raita anongoti unongonzwa pangonzi mapurisa masoja azodaiso vanhu vekuti unogara nawo everyday. Mapurisa munogara muchingotonyera muchingopa madola $5 vanhu vazhinji mune masungwa mune zvimota zvisina kana maraisensi kana chisina mutero chi munongogara muchitongodhila nawo everyday, but that day unotanga kuona shumba yekutoti my way chaitanga ndoda kura here ndoda kuti wasei. So guys, let's not waste time muchiswera muchiti hey because Chamisa this Chamisa that. Chamisa did his part, but nyaya inoitika inozodzoka yonetsa ndekuti hapana pekuti angazoyawo kudza kuti muri yeZimbabwe plan ndatraya yafoira kutongoti nyarare zvinonetsa zvinezvi, because pane zvinhu zvaanozopedzoka ucalculate kuzoona. Recently he was in UK handiti achiita ma round table meetings iwa yanga ari kuita round table and unoona zvandakaona ipapo ka ndakatonotisa kuti vanhu vazhinji vari kuda kutora advantage yekutoti weta neta weta zodai so vakutopusha manarrative vacho vatrai toona vachitopusha Chamisa's movement kwete kuti vanhu vekuti vari kuhakira chinhu padenga achisi kubatirwa padenga chinhu ichi. People were with him before but look what they are doing. So zvimwe zvezvinhu zvekuti zvinodzoka zvoti disappointa wotototi guys but kwemimi kana munhu muchinge mazobhaizirana kuzokusvika apa kose musiri kumirira, but izvo zvacho zvinonetsa kuti ungazvinzwisisa kuti maZimbabweans kuti ubvunze kuti vanhu vakaita sei kana kuti vanhu vanoda chii, unopedzera ungoti aiwa guys itai muri kuita ikoko kana muchinge mazobudawo neansa ikoko, because at the end of the day uchaona kuti time yatofamba vanhu muchingo muchitungamirwa neintelligence pakufunga kwenyu, because vakomana veintelligence ivo vanongoisa zvinhu zvokuti iwo katozviterera zvinomeka a lot of sense. That is the reason why inini zvangu I don't tolerate vanhu vanonyanya kumeka sense, vanotaura zvinhu zvinonyanya sense stereo was ndoziva you end up wato ukabvunza kana vanhu vese vanonzi vakatengesa struggle ndo matengesero estruggle yo. They sold out. Why? How? This is how they've been doing all these things. Unotooneswa dhiri vachida kuti zvafamba munhu achida kujoinisa ZANU-PF autumirwe just an ordinary ZANU-PF member asina chanoziva anokutumira nechi unotumirwa munhu ane mafacts
achikudza kuti babaka wakambodya unochitaurwa newe soka uchinzi baba maproni wakambomadya nemapronziwo uchitaurwa newe so zvokuti iwo zvokuti une nzara yakadi uzombozvione. Vanhu vanenge vari trend for that ndo vanhu vari kuswera vachikutemesai musoro izvezvo. Hey iwewe hauna plani, wakatadza kuzodai so ukazotadza kudai so, ona uyo ari kutoendera kumberi. I am not defending Nelson Chamisa at this point, no, but what I'm saying is to anyone afunga kusumuka in politics or whatever, usafa ukatora pfungwa iyoyo kuti uchazosumuka uchida kutukwa kana kuti sei. You need that guy somewhere somehow because of the fan base ranaro. It's not that easy kuita fan base rine 2 million people, 2 million voters vanokuvhotera iwewe vachikubelieve pane green yako iwo. Kana zviri easy itai, kana zviri nyore itai voterwaiwo 2 million votes takamirira toona kuti mawina kusvika papi. Hayi ukaona zvemadaro akomana munenge madadisa ndokutaurira, but ukaona usati wakwanisa kusvitsa 2 million votes, keep quiet because you still need to learn from him. Une zvinhu zvaunofana kudzidza, mistakes unofana kutarisa, because even pakupinda patito nezvinhu zvakawanda. Chamisa made a lot of mistakes, but don't take my mistakes iwayo sekuti wobva watozvinyaradza iwo woti ndo yatonyaradzo yako yekuzvinyaradza kuti zvinhu zvakazodhakwa paipai because of him. No, it was not because of him, it was because of you. Iwe wacho unaombobodha kuti uda kumbodefenda vote yako chirudzi, cause dai iye amunhu kuti pakujambira chinhu paopposition anongochida hakira chiri padenga. Opposition ndimi vanhu imimi nepfungwa dzenyu kuti hatisi kuda zvekuti ne government zvese zvakadhakwa, we are sick and tired, and then masumuka muti right guys, let's do this. No, let's stop all the nonsense that is happening around us. Simple as that. But what did you do? Nothing. Apana kungonyora pa social media ninga kadai. And the funny thing Mnangagwa is coming for you futi. Uri busy kunyora uchidaro because chasara kuti uchazotanga kunyora ka une maposts waimutuka vatanga usinga kuone pavachazotanga kuzvifunga zvavo vachatanga zvavo kuita witch hunt. Uchasvika nguva yekuti munoshaya kuti takamboita sei, because he is that character inonzi he doesn't forgive or saka the moment pauri kutuka munhu ari kuda kufaita kuti revolution ende mberi is the moment pauri kuzvidzosera iwo wacho kumashure. Amene kana chingenda taura zvinonzwisisika, regedza vanotoshandisa mukana panapa kuzivisana nemi maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa inei. Ndaenda zvangu vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastart permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyo. Bata icompany iyo inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen ndidzo shasha pakuregister nekuvhura macompany. Saka garai mavabata muitirwe zvinhu izvozvo as long as uine work permit inoshanda naye, as long as une passport inoshanda not work permit. Kana usina work permit ndopo unobatsirwa ne-education research, right? Please don't quote me wrong. So kana iwewe uchiti ndoda kuregister company ndovhurwa FNB business account une passport yako iri valid, fondera education research.